Wakanzwa kutaura kwenyenyedzi, uyai padare tinamate. Wakanzwa kutaura kwenyenyedzi, uyai padare tinamate. Wakanzwa kutaura kwenyenyedzi, uyai padare tinamate. Yemeni mangwanani vana vaMwari, makadi vana veZimbabwe, vana vakadiwa nezwi. Panguva ino nhasi mangwanani ano ndine musoro weshoko mumwezve wandati nemuchirungu New Testament Coronation Matrix, kureva kuti taakutandara nenhau yedande mutande rembiya dzesungano itsva, tinoti New Testament in Zimbabwe. Takataura tichiti kune vari kunditevera pandima dzangu, tinotenda maakuziva musiyano wenyika nerushanga, nyika yemachembere nerushanga runobva madzibaba achiuya kunyika. Tine mitumbi mitatu yaana baba vakasanangurwa. Tina baba anonzi Nevanji, adjudicator wedu kuMasowe, munomuziva kwaNyamweda uko. Tobva ikoko tobva tapinda murushanga. Dangwe rerushanga tinenge taakutaura zvendaza yaana Rasi Changa, muna Commander General anobva imomo murushanga. Rushanga zvakare ndo runotipa mutongi wedu watinoti Commander in Chief, zvoreva kuti murushanga munobva Commander General na Commander in Chief, wese vachibarwa mundaza yatinoti maSalvation Army Generals. Munyika tinenge tina watinoti Nevanji, watataura saadjudicator baba wedu pachishanu. Chishanu chese chinorongedzwa mudende maro raNevanji. Nevanji haaprofitirwe naana baba. Nevanji haana muprofita wechirume. Nevanji ane muprofita wechikadzi, muprofita unoprofita achiprofitira dende maro rechishanu. Zvoreva kuti chatinoti nyika kuMasowe ndeyatinoti the countryside, chatinoti rushanga murushanga ndeyatinoti state. Saka state ndo munobva mindaza head of state, tozoti munyika ndo munobva ndaza leadership yatinoti premiership. Premiership kuMasowe ndo inobva yaconstituta premiership yenyika. Rulership yedu murushanga ndo inobva yaconstituta presidium, kureva kuti murushanga ndo munowanikwa atinoti mastate triumvirates. Mastate triumvirates ndo vanonzwa kutaura the nature of our statehood. Nature of our statehood, virtually everything in Zimbabwe as regards to matter speaks through yatinoti Murenga Behemoth, nele yatinoti Murenga Leviathan, yatinoti Chiera. And then takataura chiti chitsaki chaGambiza ndo chinowanikwa mazai endarama, kureva kuti Gambiza comes in as the eagle sustain a gross domestic product upwards trajectory, kureva kuti economic emancipation anenge achiita izvozvo ishiri inonzi Gambiza, kureva kuti Murenga Behemoth yatinoti Mhondoro, Murenga Leviathan yatinoti Garadziva redu, nemurenga Gambiza yatinoti a cardinal bed of economic fortune.
matare anenge ari mumhepo dzavo dzichitaura kuburikidza nevakasanangurirwa izvozvo semhondoro, makombwe, magaradziva yatinoti dare remasupplicators, kureva kuti ndokuya kwatinenge taakutaura zvechinyakare chedu patinenge tichitaura nembiya dzemiti. Mbiya dzemiti tinenge tichitaura tichinzwa ndimi yemiti yakafanana nemihacha, mionde yatinoti miti mitema. Miti mitema iyoyo inototaura kune vanonzwa ngoni, vanoinzwa ichitaura wozotudza zvinenge zvichitaurwa nemiti iyoyo. Matombo, mapako, makomo zvinotaura zvakare. Saka ndimi dzezvese izvi dzinonga dzichitaura matinoti murushanga. Rushanga ruri kumitumbi mitatu: rushanga rwevashakabvu, rushanga rwevasanangurwa nerushanga rwenyika dzimu. Panyika dzimu panova ndo pakazoiswa mudzimu unoera mushure mekudzama kwesungano yekare, tichipuhwa sungano itsva yakauya muzita raBaba Johani, kutsiva sungano yekare yainamatiswa madzibaba edu nedare ramurenga yatati murenga Behemoth, kureva kuti ngoni dzenyika, murenga Leviathan, mweya wenyika unomiririrwa nachihera. Saka coronation yedu yeNew Testament tabernacle, vari pachishanu vanozviziva, mutumwa akauya kumasowe semutumwa ndiBaba Peter Masedza, ndokusvikogara dare nanevanji, ndokubva nhau dzemasowe dzatanga. Mumasowe imomo Peter Masedza ainzwa Johani, ndiye akazoitawo Bridgespart Manuel, kureva kuti Peter Masedza yakava mbereka yaJohani naManuel mudare remasowe. Mukasara tabernacle inonzi Manuel yakabva kuZambia naBaba Mudyiwa. Baba Mudyiwa nedare raElijah naMozisi vakazoenda kumazowe pachikomo chinonzi Mount Hampton, ndokubva vaita nhau dzavo yatinoti transfiguration. After transfiguration tabernacle yakanokumikidzwa kudare rerushanga muushe hwashe negomo, kwakare kugomo renyota paDheranji. PaDheranji ipapapo tabernacle yesungano itsva kumbiri yaBaba Manuel yakumikidzwa yakazoiswa mumazowe pachipfuva chenyika paigere kumbiri yaBaba Manuel, kureva kuti mhondoro yemaJudha yakabva yabharira mumazowe. Ndo nhau dzandati titandare nadzo nhasi pacoronation of New Testament, kureva kuti coronation yaBaba Emmanuel Mudyiwa, mutsini wenhau dzesungano itsva yakauya naBaba Johani. Saka nhau yedu ndo mamirira yakaita. New Testament yedu for real yavako muZimbabwe. Saka chatinofanira kuziva ndechekuti nyika yedu inovakirwa dendemaro. Dendemaro richivakirwa yatinoti independence yedu yatakawana 1980 inokumikidzwa kumachembere kuburikidza nekuvakwa kwedendemaro pamitumbi mitatu. Dendemaro redu takati rinenge rakuintegrata independence, kureva kuti political independence yatakapuhwa neBritain, traditional independence yatichanonegotiata neEngland, nereligious independence yatichanonegotiata neCanterbury. Zvese izvi takataura chiti tinoenda tiri pamitumbi mitatu, kureva kuti envoy ichakomishinwa nahead of state inenge inana prime minister vatatu: political prime minister, traditional prime minister na religious prime minister, kureva kuti vese ava vanenge vachitungamirirwa nemuprofita wedendemaro, nekuti taakuda kuti mudendemaro medu zvikwanisiro zvemwo traditional, political and religious independence
zvinge zvakakwana. Saizvozvi takangowana political independence from Britain. We are yet to negotiate for traditional independence and religious independence from Buckingham Palace and Canterbury respectively. But paCanterbury leadership yepaCanterbury takataura kuti its apex iri paBuckingham Palace, kureva kuti Queen ndiye head of state kuBritain, zvoreva kuti matare ese aya pamutumbi mitatu yedu tinoenda paBuckingham Palace tine ndimi nhatu, kureva kuti ndimi yepolitics inoproclaima independence yedu is already begotten politically. Ndimi iri traditional inononegotiatawo traditional independence tobva redeemer our traditional artifacts ari paBuckingham Palace, as well as religious independence and the redemption of religious artifacts. Pama religious artifacts ndo pane liaison yedu ine meso matatu inotipa chiremerera chedu kana tachiwana, kureva kuti taakuita restore our Shekinah glory pa yatinoti Great Zimbabwe enclosure, zvoreva kuti taakuita restore our identity as a clay kingdom. Nekuti takataura tichiti panguva ino yekudzama kwemwaka wakapuhwa munhu panyika yatinoti Adamic dispensation ine 7,000 years, takataura tichiti isusu we can only be identified as clay kingdom in Africa. Kunyangwe zvazvo tiri kuparidza gospel riri Eurocentric, gospel redu riri Eurocentric, but tine bhuku redu ratiri kufanira kuvhurira vana vedu kuti vaparidze zvedu zvatakatandara nazvo sevhangeri, zvedu zvatakatandara nazvo setsananguro, zvedu zvatakatandara nazvo sedare ratinofanira kumira naro paCreation cosmos, kureva kuti tine iron, clay yatinoti rock Zion, the kingdom of Zion, iron kingdom and clay kingdom, of which we are a clay kingdom. Kureva kuti we need to celebrate our state triune, yatinoti Zimbabwe as a kingdom of Mwene Mutapa. We need tine mbiya yeri pa Great Zimbabwe yatakati mbiya yevu in representation of our clay kingdom. Tikabva ipapo tikati tine mbiya yeMutapa state, iyoyo imbiya yedombo, netozoti mbiya yenyika. Mbiya yenyika imbiya yemuti, kureva kuti tinenge taakutaura zvechitsaki chaGambiza chinobatani chakavakwa nemiti yatinoti miti mitema. Saka tinenge taangoti chitsaki chaGambiza imbiya yemuti inoropafadza nyika. Saka takataura mbiya idzodzi dzese pakuvakirwa kwadzo mitumbi mitatu yedendemaro. Takataura chiti mbiya yedombo inoiswa mudendemaro raMukwati, munowanikwa vice president wedu Dr. Constantino Govechi Chiwenga. Tobva tati mbiya yevhu inowanikwa mudendemaro raNehoreka pamaDerivations the Rose Empire. The last general ndiNehoreka, imomo ndo munowanikwa Shumba Murambwi, our localized Shekinah behemoth, kureva kuti tikutaura zvemhondoro yedu Shumba Murambwi kududza His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa. Takataura zvembiya yaGambiza, mbiya yemuti iyoyo inowanikwa mudendemaro raNevanji, kureva kuti ndiyo mbiya inenge ine mukunda waNevanji anenge achiprofitira dendemaro. Mukunga ndimi yemukunda waNevanji yakunzwika munyika, kureva kuti nyika yedu yakuchiropafadzwa zvino, kureva kuti tinenge tasvika pa yatinoti pamupendero umupendero
wedare redu rekumasowe, kureva kuti mbiya iyoyo nendimi yemumbiya iyoyo ndiye inenge yakurongedza vanhu mudendemaro ratati rinoprofitirwa nemudzimai muprofita waNevanji, kureva kuti tinenge takurumurwa nembiya iyoyo kubva musikiro rematare evatumwa kupinda musikiro rematare engirozi, kureva kuti tinenge takukombera zuva reFriday takupinda muzuva reSaturday. Zuva reSaturday rinova ndo zuva redendemaro, zuva reFriday rinobva rasara riri zuva remiteuro, nekuti miteuro haiitwe nguva dzese. Chinoitwa nguva dzese kunamata, kureva kuti kana pazoita chiga kana zviga izvozvo mukunga tanamata paburuka muteuro unezenge vakuitwa nevasanangurwa uchiitwa muzuva reFriday, zuva reropa. Vazhinji vese munenge marumurwa mumwe nemumwe amira nengirozi yake nendaza yake. Takataura tichiti mukuvakirwa dendemaro kwemutendi mumwe nemumwe kunzi muKristu mushure mekunga ayanana naIsaka, apuwa rupawo rwaIsaka runouya nenzira yerubhabhatidzo, mudendemaro rako ngirozi achazenge ari baba vemusha, mutumwa mukuru anenge ari mai wemusha, kureva kuti padendemaro renyu muchinamatisa ndaza yenyu, kureva kuti panenge pasisina ukuru tose. Mumwe nemumwe unenge akukudzwa pandaza yake ari mudendemaro rake ratinoti musha wemuKristu. Ndo nhau yandati titandare nayo coronation yedu, New Testament coronation yakaitwa nevaprofita mukuchingurana netabhenakari yaBaba Manuel. Tabhenakari yaBaba Manuel after the event of Deranji, pamatransactions akaitwa paDeranji vaprofita nevapostora, dare ravo raakunzi tsvimbo mutauro, ndo pakaitwa coronation yetabhenakari yeNew Testament in Zimbabwe. Saizvozvi nhasi uno tabhenakari iyo iri kumazowe. Tabhenakari iyoyo muprofita mukuru ndi Enoki ainzwikwa naBaba Wimbo. Baba Wimbo semuprofita mukuru ndio wakazoconducta transaction yecoronation of our substantive head of state gore ra2017 anova ndiye His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa. Vakabva vanzi vapuwa 1 week atonement dispensation inobva gore ra2020 kusvika 2030 tinenge takwana tinenge takwanisa a jubilee as projected. Takangopuhwa majubilee maviri chete pakauya mweya mutsvene. From 1930 to 1980, that jubilee came with our cardinal independence. From 1980 to 2030, this dispensation jubilee ioi, we are expected to get our total emancipation, integrating political, traditional and religious independence for love, peace and tranquility. Kureva kuti wakagadzwa pa New Testament coronation ndi head of state Mnangagwa 2017, netabhenakari yeNew Testament 1936. Kureva kuti taane paramende yemakristo pa Transfiguration Hill kwakare kuMount Hampton. Kureva kuti members of parliament ari kumazowe uko vanofanira kuziva kuti Zimbabwe is a Christian country, going by New Testament priesthood dictates of St. John, of whom the order of Melchizedek yakatipa St. John Marange, St. Abel, St. Noah. Tabhenakari yedu yatinoti African dendemaro rikanzi richengerwe nemutumwa mukuru weAfrica anonzi Nimrod.
takataura nezve the return of mighty Nimrod. Hanzu yababa Nimrod yakadzoka kubva zvayakatorwa naEsau. Esau akapa baba wake Isaka, ndokubva Isaka azoimbisa kuropafadza Esau nehanzu iyoyo ikazotorwa naJakobo mushure mekunge abatsirana namai vake Rabheka, nhau idzodzo munodziziva. Hanzu iyoyo inonzi the Adamic gown, yatinoti the gown of mankind. Hanzu yakangodonha kubva kudenga ichifukidza Adhamu mugadheni reEden. Hanzu iyoyo ndo yakachengera munhu kusvika nhasi. Takambotaura nezvayo hanzu iyoyo, tichazotandara tichitaura nezvayo. Dai isiri hanzu iyoyo, munhu angadai akapindwa nadhiabhori, nekuti dhiabhori aitsvaga kuparadza munhu panyika, nekuti munhu akanga atsiva iye in the image of God. Munhu zvakasota dhiabhori and akabva aita mission on earth yekuita defile Adamic bloodline, but zvakakona nekuda kwehanzu iyoyo. Asi hanzu iyoyo takataura kuti yakazotorerwa Nimrod, asangana naEsau mukuvhima vakarwa. Esau ndokubva auraya Nimrod. Hanzu iyoyo ikanopuhwa Isaka sekutaura kwandaita. Isaka akati hanzu iyi tinofanira kuti tikuropafadze tokushongedza, zvikazotorwa naJakobo. Takambotaura tichironda hanzu iyoyo kusvika yadzoka muno muAfrica yaana anonzi murenga wendaza yaMenelik. Menelik abarwa pakati paMambo Soromoni naQueen of Sheba. Kusvika hanzu iyoyo nhasi uno ndiyo ine replica yakasonerwa Ras Micho Changa murushanga. Ndiyo hanzu yavaishandisa iri hayo kunhodzera, asi ichitobata matare kusvikira wana baba Changa vapedza matare erushanga. Rushanga rwamisikidzwa kumitumbi mitatu dheranji chikandira manyani. Zvakanamatwa ikoko nezvakanamatwawo in the order of Melchizedek kwamarange ndo zvakazopa kuti Nimrod adzoke, yatinoti the return of Nimrod. Saka kumanyani the order of Moses, Mazowe the order of Emmanuel Mudyiwa, kwamarange the order of Melchizedek, Domboshawa the order of Gabriel. Ndo the procession New Testament coronation. Vagadzwa vakauya kuzochengera chinamato chedu, chine bhuku redu ratiri kufanira kuzovhurira vana vaparidze zvatiri kutaura izvi, varege kuparidza zvemhiri, vaparidze zvavo. Tine bhuku redu yatinoti the Pyramidic Gospel. Hakuna chakaitwa mhiri chisina kuzevezerwa chichibva muAfrica, yatinoti Africa is the motherland, kureva kuti huva yaJehovha iri muAfrica, yatinoti Pyramidic altar yaJehovha inoita epitomize, yatinoti inoita embody Queen's Chamber neKing's Chamber. King's Chamber for our soul, Queen's Chamber for our spirit. Wese vanoti tinonzwa mweya vanenge vaine anonzi modulators, frequency modulators, but base station inoita broadcast zvaMwari, pyramid at the center thereof, the altar of Jehovah, itwa presided over by Enoki. Enokiwo muprista mukuru asina kubarwa nemunhu achinzi Melchizedeki, anova ndiye aka-initiate the Abrahamic priesthood. Abrahamic priesthood begot Mosaic priesthood of the Aaronic nature, then Johanic priesthood of New Testament nature. Tabatazarira matare pakuya kwakaita Emmanuel vamedza uprista hwese neumambo hwepanyika in the order of Melchizedek. Saka tina Melchizedek Emmanuel, tine tabernacle yake iri mumazowe
pachipfuwa chenyika chinochengerwa nevakunda. Ndatenda hangu ndio nawo yandati titandare nayo vadikani. Tatenda Zion.